Hi guys, welcome to our channel. Amene kuti manga maionawo here iyi video whereby Holyten anga achimba live on stage, Djtowers akapinda achimhanya akadedzera kuti are you ready for Passion Java? Holyten akamudzinga pa stage. See full video. Ndofunga guys mazvionerawo mega inonzi body language pangotaura Djtowers kuti are you ready for Passion Java? Holyten abva amudzinga pa live on stage, amudzinga sembwa. Djtowers adzingwa sembwa pa live on stage. Saka guys, tell me what you think pa comment apo mucomment down below kuti Holyten chaizvo adzingira chi Djtowers, amudzingira kuti hafariri Djtowers kana kuti hafariri panga naye. Please don't forget to subscribe.